Hi guys, welcome to our channel Faz TV. Murisei kuma TV ese enyika tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pachinjabva Panganai by Birth anyora pa Facebook pake achinyomba Diss Seh Calaz naRicky Fire anyora kuti Diss Seh Calaz akaramba kupusiswa ahako. Baba Harare baba moto vakaramba kupusiswa achireva Ricky Fire avapo, asi Baba Harare vakabvuma kupusiswa vari kurira, asi vanhu vazviramba vakadedza kuti aiwa Baba Harare havana mbobvuma kupusiswa ende havambofi vakabvuma kupusiswa. Wakuona kuti ngoma dzavo dziri kutrenda wakudedza kuti Baba Harare vabvuma kupusiswa nevo hazviko, nekuti Baba Harare vakazviramba izvozvo. Ndosekera uchiona vachisikira vachikupindura havambofi vakazvibvuma. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vanhu vadedza kuti Baba Harare havambofi vakabvuma kupusiswa newe, asi varipo vamwe vanhu vataura kuti Diss Seh Calaz manje aripo for life, achakupedzera because ibhanditi. Zvauri kutaura hazvipo. Vamwe vanhu vakadedzera kuti alright, kana uchibvuma kupusisa vanhu vawakapusisa vachona vari kupi. Vanhu vakadedzera kuti Rocky awakapusisa ari kupi akapera. Vamwe vakanyora kuti as long Baba Harare vasipo pashinjavha records zvinotoreva kuti iwe wakatopusiswa naBaba Harare. Saka ndozvataurwa nevanhu. Vamwe vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vakadedza kuti iwe Panganai bvuma kupusiswa naBaba Harare, asi varipo vanhu vazouya vakataura kuti alright, Rocky akapusiswa nevari kupi, Jamaster akapusiswa nevari kupi, Uncle Patton akapusiswa nevari kupi, vese vakapera kupera kuti dududu. Ndozvataurwa nevanhu, of which it's a point, vari kupi vanhu vacho. Asi vamwe vazouya vakadedzera pazasi vakati alright, chitarisa vausina kupusisa, Cheso Power rakaramba kupusiswa newe riri kurira, Nati O akaramba kupusiswa newe ari kurira, Winky D akaramba kupusiswa newe ari kurira. Ndosekera wakadzimara waba zita rake ukazviti ndiwe the gaffer, uchitadza kuti uteere the idol, the real idol yako gaffer for life vachireva Winky D. Vakadedzera kuti nani naHKD akaramba kupusiswa newe aripo, rungomuna ari kutenderera mastreets. Vamwe vakanyora kuti I only came so that I can read Baba Harare's response because his response is going to come back hard and merciless. Ndozvataurwa nevamwe. Vanhu vadedzera, vamwe vakadedzera kuti at least Baba Harare silenced your album. Saka ndozvataurwa nevamwe. Vanhu vadedzera kuti Baba Harare album yako vakaivhara, hatisitomboiziva, asi tiri kunzwa ngoma dzaBaba Harare ndo dziri kurira. Iwo wakatoshaya kutadza kuita nengoma imwe chete inorira mumastreets. Nyange kuZANU-PF hakuna kana ngoma yacho iri kuridzwa kumastreets. Vamwe vakadedzera kuti uri kureva kuti vakaramba, they refused to join your record label here, nekuti uri kuti vari nyaya yekupusiswa. So thank you so much, don't forget to subscribe.